tari first batch zviyo vamwe vanhu vanga vari wariti kuti zvenyu hamusanganisi nehufu here kudii expert vari apa baba vanhu vari kutoenda magaisiro etinoita ufu hwedu isu svika chendinacho istraight run vachiti straight run hachina dende riya rekuti kodzo svika zvekare zvimoziva idirect ukasiya muine zvimwe zvirimo hauchimutsi saka tomeka shuwa kuti hapasina chichabuda chichitesta kudai muchazoona izvozvi zvamuchaona bhechiro riri kutakwa nachemai kana ikauya kondomuza kuti kana nyangwe zvikabva kupi mototi ngatindemugaisa kwani kumusha kwashema ndo nhorombe iripo hatina dambudziko. Saka apa pailisti redu rine vanhu zvikuda kuti zviite takabvisa hwano yawo kwachivi takatomukanzira tati first batch ndo ratikutanga kugadzirira zvinhu from there takupinda pasecond batch saka vazhinji vachiona I think vasiripo palist apapa makazobhadhira after ava vanhu vabhadhara saka nini ndikuda kuti ndikasvika ndodini ndotanga kutasa bepa rangu munhu wangu ndichifona kuti zvinhu zvangu ndasvika ndakuya pakati it will only take me 1 day kuti ndidelivery zvinhu izvi saka zvose ilist yezvinhu zvese zvamuri apapa zvinoda kuti ndizvipe nzungu izvozvi kuna mwari kokokokoko ndokwari kutoningirikina kutanaura then the other thing pachichaisa nzungu guys tatitigare takuudzai futi dzichisvika because dziri kubva pamutano motombodzinika kuitira kuti kamwando kaika kadii kapere because dzabva ipapo tichadzipeka tadzipeka tichadzisunga asi tozoti kasire ndinodhilivhara ndiri ndega kuitira kuti mangwana hani munozviona saka mugomo wekutanga chiri dizire zvewachi uyu mugomo wekutanga uyu ndo mugomo 2 wekutanga mbasera yake iyi yandakuisa imbasera uyu waita hand next uyu 1 bucket yakwana nekuti rikasire kukora rinhuhwirira nekuti rikasire kukora kana ronhuhwirira shamwari rikatekasimira even chitoro zvapoji ronhuhwirira ndosaka gaisi ndakabigwa ufu hwangu hanyona ndakabigwa ufu hwangu pana ndiri kuekera vanhu vanonakirwa nezviyo bhaketi rese randanaro ndikabirwa ndakadzoka zvisina kana chinhu ndakazongoona mubhaketi musina chinhu munhu akakoni wangondikumbira ndokumbirawo zveufu hwezviyo ndobva ndangobirwa rwemoda ndiro kuna nchizivei first yekera yangu batch ndapedza first batch ndakuchizo munhu wese ndamisira mbasera pana hapana munhu asirasira mbasera mugomo saka watozara kuti pfichu nezvimwe zvinobika futi saka izvi ndo zvasaririra izvi inini handina moekera ndakabigwa here zvangu saka ndakutora zvemusarudzirwa unogofinya machii ndo zvazvinoita kufunga kumusha iwo ndori nane uri kuekera saka guys for the people guys for the people nemachipisi kutanga wasekera ndikugoma chipisi ndainongomudhira zvina basa saka ndikati aiwa pano pane ndani kwamaiguru vangu kwane ndani dzati chita zvezviyo mwamwari vamindoti kana misonga kuna kana undero saka huna izvo zvikuita firiji iya vanhu vamwari tate look maice block oga saka munhu wangachwe pano tati kuti ndipinze vanhu pazvigonyi svegei ndiite zvikobudisa pane vanhu vandoziva vanhu vataura kune vandoda kunoradza vanonzi maekera handi vari kunzungu ndouya baba
vanosewe yamari vanovakuva vhire muta nemaonoti chande vanti kana muchenjerezvitetaisvete chando gaizi chiterewo bwe ndasegandipavavigira ndovari muchenjere muzungu medu muzungu ndovanhu vari kuti vaekera tangu wadana maekera nozi muda chikwecho vamweishe baba ino ndine zviviri zvoga chishiyana imoga mahwasei nechando ichi ndatichirega imboembo dada unoziziva here kuti ndakarorawo vaira dhuve saka gaizi ndapedza ngaimbonodistributa imwe bodada ngotada kuti kumba kwedu tava nechando kuti ndokuti vanhu vafambe vachiudzana mumaraini ngavaudzane kuti panoti nechando Wapedza ese? Pasara wanda kusina wano ndokuti uise ndindamaisa esa iwe ndokutisa madzingi mufiriji hauisi anoisa ro Tosisa wana. chiri gani popa vanhu ndimbodada ndiri nguva yangu yekudada right wamchidai peri ndio yakanaka wabona mazvirambwi tanzi tivigire tiresi kushopu kwababa kuti azvione kuti baba vari kuda kudada hanzi da kuti azvione kuti vhiriji iri kufurisa zvo ibaba tazviwana zve zvavhirise ndomwa mundodada muri uchivhura muriko shoko ngarifambe shoko ngarifambe kuti chando ndochatomwa pano ukuzvionere kuti ndikubuda kwatandisa chandigura sina ndokukukua wanhewo ngomeka shuwa ndandopa ekina Alright. awo mashi shoko ngarifambe tazaona ndozvikira ndokuva kuti kutikirigiro ndotora ukazviona uyu enda usina kana chunu na nini etina ndepi dada ndada kudedera etina kudada nechando kudada kudedera chando ationa kuti tane firiji kumba kwedu kuwadiwa nditaridza handina chikomba kwenya kuda kunditaridza ndinoona zvandakaita ndozodzidza seitinaona zvandakaita hanzi ndokuedzisa vedu we anoziva inovhurika sei dzipi vachingofurisa zvirimo nezvimasoseji zvamaishira saka papa ndinatotora ndokutodzidza kuti ukapedza kubvisa madhiringi ndagova vanhu vese haisi akazarawo fana kutoisa madhiringi ndoda kumwa madhiringi asi daimusara daiiwo zviri kutongoita pane madhiringi atikuita zvedu emashemarins. So guys, for the people ndadana etina ndokuhwirisha ngarifambe muhwirisha Isaka network. Did it full back?
mubhedha vamwari ndati ngaimbodadira vanhu achifamba navo nakukanda mudondo unongochingoti mashizha kwana shenongwanifiri ukaoda kutoti ukacheta pandiri wacheta panetwekishi wafubha chifura drink umbohoti kudi ungachifana kundipa maviri nekuti rimwe racho vanzi ndiratiresi baba vada kundodada kushopu ukakwashuride kumiri anzi da kuti aone kuti yedu iri kufrizawo yake ndiyeni ndo number 1 oo Alright, ndakuzimbabwe guys. I think ndambotaura vanhu ndambovausa. Hanza wakufara. Ya. Hapana kumira izvozvi dzakuma 8. Uyu mugomo miviri ishi. I2 mabhaketi akadai ndizvi masaga. Masaga akadai. Amusamagaye? Alright. Kapa uri kupukuta ufu kuti usanyanya kuwanda munhu. Saka tichaturikidza toita kuti paite asanda akaita direct. Muchamaona tichamaita tichaisa 90 kg. Ndo aya. Sababa ndo vanogaya. Nekuti ndo vanoziva mugayirwo wacho chaiwo. Vanogaya futi zviri smart anomozviona. Mozviitirwa kuchigayo here izvo kana vapedza kugaya vanhu. Oh. Right. Kakutsvirira kasimero kacho kakandoka kakanaka. Kaona munhu achikutengesera ndakazvinzwa ndakazvisimela. Ndonasa kutonga usinyazozvikanga zvakanaka. Handizivi kana kuti kujera zvamama. Ufu hwezviyo first batch wapera. Harisire kugesa taurira vanhu vaMwari rotogara muchigayo. Chachotsvaga zvimwe zvimawesi zvakawanda zvokuvatsvagira. Mani muchasiya kupi? Kuseri kuka. Saka motosiya makazvipeka muma90 ayo. Meri yacho haiwa zvakanaka. Ufu hwedu from Zviyo takuufu. Mama vafana kuchiitawo hwangu. Uri kunhuhwidha waibva. Zvatoibva chaiko ivo vakadziswa nanhwana mama. Kutokura zvitoitwa. Kwavo vanhu vanoita zveekerayo zvezviyo kwati vanoita zvemhunga. Ese. Ndikuita vhidhiyo vada kumanyora ese kuitira kuti zvisazoconfuse. Uri kunhuhwirira. Wow. Chandisingazoziva kuti ivo vari kunohuaccepta handiti ndo hwavajaira here une this kind of kasmell kata isu katajaira kuno but isusu kana huchinhuhwirira like this isu toti hukunhuhwirira zvinoreva kuti hwakanga kwazvo but kana ndikapuhwa uya husina kasmell